Ah, pamwe pachona unenge wakutofunga kutoti ozvinezvi taakunyarara apapa taakunyarara hatichazotauri but vazukuru aiwa munondiitira zvakanaka ndinonakirwa unenge wakutofunga kutoti aiwa mukomana akuzotinyararidza but mukomana aramba kuti tinyarare nezvake he is good pastrategy ari kushandisa he is very good. Manje chinonetsa ndechekuti isusu ndokunga munozviziva zukuru hatisiri isu takazviita ndimi makatoti tisu marefri egame iri. So refri haugone kubuda muground as long as bhora richiri kutambwa unotorambawo urimo muground machona uchirefura urimo mukati imomo pamwe uchiridza pembe pamwe uchimbosimudzawo yellow card but isusu kwedu manje kuside kwechirefuri chedu ndiwe wega unozvisimudzira red card ndokuzosiyana kwaita game iri negame rebhora. Right, inzaika vazukuru, mufaro wangu kuva nemi zvakare pazuva ranhasi. Vazukuru munondidadisa, munoita kuti ndiite manyuku. Ndimi munoziva kuti whatever I'm doing it for you. Because aiwa vazukuru wangu you deserve even more. Right, inzaika vazukuru. Kana ukasota subscribe to this channel, I kindly ask you to subscribe to this channel. Also don't forget kuisa notification bell kuti whenever patinenge ndangouploada video sezvandaita izvezvi iwewe you will be notified. Anditi kuti aiwa zvinhu zviyana sekuru sei ndizvatanga. Also vazukuru uyai nemacomments enyu panyaya dziri kunakidza especially enda unochekawo macomments ndopaunoona kuti zvoni nyaya idzi dzinonakidza nekuti kumacomments ndokwatinoita kutaurirana tichipindurana muchindiudza pfungwa dzenyu. Dzimwe dzepfungwa dzenyu ndodzandinozonda kuita video sezvezvi if you go and check kumacomments ndodzanenda kuuya nadzo handiti nemalike kana madislike. Right, inzwai vazukuru vasekuru Saint. Mukomana uyu anonzi Panganai Passion Java. Aiwa, chero akangoita kanhu kadiki soka chinotoita chinjombe because sekutaura kwaari kuita ndiye ari kurira. Chokwadi akurira ndiye ari kurira. Aiwa, mukomana kurira ari kurira. So ndakambouya nevideo nezonji anonzi one of his brothers achikumbira mari through social media achididi akazoita video akataura kuti zvona dzimwe hama hadzisi dzekubetsera. Hanzi dzimwe hama hadzisi dzekubetsera because unenge uchitoziva hunhu hwavo. Hwavo akaita interview naanonzi anika naVeekend hanzi chikendi keke achimudza kuti zvoni inzwaka dzimwe hama unenge uchitoziva kahunhu kavo kuti uyu haabatsiriki uyu ukamupa mari kurasa mari. Ameno vazukuru kuti ndo zvamuri here kuti tikakupai mari kana kuti mukapohwa mari kunenge kuri kurasa mari here kuisa mari mubhini here kana uchipohwa mari kubatsira hama yako. Number one hanzi unenge uchitoziva hunhu hwake kuti uyu kuwesta mari kumupa anogona maybe umwe anenge achimwa doro zvakanyanya here. Ameno vamwe vanoti ukapa munhu anonwa doro zvakanyanya kurasa mari semunhu wamufundisi maybe kozoto vamwewo vanenge vachito kumupa mari uyu angatozotanga kunetsa nevanhu because azotaura kati zvonika kusatomupa mari ndine ndichimugonera. Vamwe vanhu kusatovapa mari hanzi kutokugonerayo. Manhu vazukuru amenoti nyaya yemari inonetsa. Ini zvanongoadvhaisa vanhu shanda yako muzukuru, shanda yako mari as long uri mupenyu uine simba mukaka muzukuru, shanda yako mari. Iyi mari dzekupuhwa nemari dzinonetsa
shanda dzako, ngatishande dzedu vazukuru mari idzi. Mazvinzwa? Ngatidzidzewo kuita shanda dzedu mari, sekushandawo kunongoitawo vamwe. Vamwe ndo vakabva vanyorawo vakati zoni mari dzekuromba. Ndakutaura chepakomendi chandiri kuisa panapa chine zvekuti anzi mari idzi dzemarituals chichi akangopa brother wake anzi zvinodhakwa, anogona kufa here kana kuti kudii, I don't know. So handichazive manje kuti mari idzi dziri kunzi ndedzemarituals kana kuti kudii, I don't know about that. Vanhu vanenge vachitaura, ndimi vazukuru vangu mune muchipa makomenzi iwawo, right? Ndo nyaya yandakauya nayo nezero feedback kubva kune muprofita. Akazokandawo futiwo akataura pamusoro pemudzimai wake, akaisa picture nemudzimai wake akati mukadzi akanaka anonaka. Imwaika vazukuru, kunaka kwatinoziva pamunhukadzi ihwani chete. Kunaka mukadzi akanzi akanaka tinotiita sachiso pamwe nechimiro nezvakapfekwa nechii, but pakataurwa nyaya yokunzi mukadzi anonaka wakutofumura gure remubedroom guys. Ameno inini sasekuru ndaikurudzira hamwe kuti vazukuru usamakete nyaya dzekunaka kwemukadzi wako. Ameno imunozvionawo sei indiri kutaura sasekuru, sekuru vevanhu, because inzwaika ukatiudza zvekunaka kwemukadzi wako wakutozotiita kuti nesuwo tinzwe kuda kumbomudiniwo kumunzwa kunaka kwacho. Tinoita kuda kutotestawo kutoti kunaka inzwaika. Vanhu vakawanda, vakasikana vakawanda vanogona kupupurirana neni kuti vazhinji pavakasheya zvemabedroom issues, kana vasikana kana vakadzi, ukasheya zvekuti mubaba wekwangu vanoponda zvinhu kana kuti vanonaka, watotuma miedzo kuna baba, because mabhururu akuda kutonzwa. Inyaya dzakawanda, ini sasekuru vevanhu kai ndinopirwa nyaya dzakawanda kuti akazorora nemurume wangu, akazorora nemukadzi wangu. Zvinenge zvatangira papi? Pakuti unenge uchitaura zvekunaka kunenge uchiita kaitiro kanoita mudzimai wako kana kuti murume wako mubedroom. Zvinozotuma kuti zvoni miedzo iwande, because vari padhuze vakuda kunzwa kuti ivo baba vari kunotonzi vanonaka zvakadaiwo, kana kuti mai vanonzi vanonaka kudaizvi. Vanombonaka sei titombowawawo? Ndo nyaya dzandandouye nadzo vazukuru idzi dzemuprofita. Inyaya dzinochiitika mastreet social media, so tinenge tichirimo tichinzwa. Chikuru sei inzwai vazukuru, chandinowira nenyaya idzi inyaya yekuti ndinenge ndichida kuti tiwanewo zvatinodzidza pazvinhu zvinotaurwa nasekuru hanzi kugara naka kuona dzevamwe. So zvinhu zvandinenge ndichitaura ndinenge ndichitotaura kutoti ini newe muzukuru wangu tiwane 1 or 2 things zvatinodzidza kubva kumacelebrity nemacelebrity nemasociality. Tiwanewo zvatinodzidza, tisaitawo mamistakes avanenge vachiita, uye tinge tinokurudzirana kuita zvakanaka zvavanenge vachiita. So ndochandangoti ndingouya nacho ichi vazukuru vasekuru anditi muzuva ranhasi. Usati wasubscribe, don't forget to subscribe, put your notification bell, also nemacomments nemalike. Thanks very much kune vakasubscribe. Thanks very much kune vanoramba vachingotsigira basa richienda mberi pachannel yasekuru Saint nevazukuru vavo. Bye bye.